Hi guys. Sorry ndiri murima guys. Hi guys, sorry ndiri murima. Sorry, teganai guys. Teganai muye. Move my share life. Teganai muye, move my share life. Teganai muye. Move my share life. Paita nyaya pano. Paita nyaya. Teganai move my share life. Teganai move my share life. Teganai, right? Kana paine Mhuri yekwaMaponga. Teganai mudzane kuti vave pa live vaya. Handi ndaudza baba venyu kuti ndikuinda pa live. Saka uyai pa live ndiripo. Vasikana uyai ndikudze inyaya. In fact nyaya yanga isina inesu guys. This story had nothing to do with us. Yanga iri nyaya yemumhuri yakaitika kumhuri. Asi zvanga zvisina inesu. Asi nyaya yekuti the family yadecida kuti pinza munyaya guys yatisingazivi. Kuda kuti kwanisa vakati vatisa muHmetro vada kutisa kuHmetro anyway bozve kuti saka tochingofamba toona kuti zvichachinjei saka kutofambawo nenyaya yacho Hmetro chitinyora indi chifambawo nenyaya yacho pamalive vachitoona kuti tichasvitsana kupi right. So guys, here is the story. Truly speaking, we had nothing to do with this story. Takangoiwawo but hatisingadi kudi tasingafanira kuti itaure because yanga isina inesu. Handichimaona yanga isina inesu nyaya iyi. Sezvamunongoziva isusu madiaries guys, tinobatana panenge pafa mumwe wedu akafirwa kana kuti mumwe wedu akashayikirwa nemwana kana tine murume kana tine mudzimai tinoungana handitika se kuno team SA munozviziva tinobisawo chema yedu kusalaita kuzanga kupfeka tinobisa chema yedu tienda kunochema. Makaona tiri kufuneral guys, makationa tiri kufuneral isapa ndarequesta tea ende wakundigira zijomu kapre coffee show rakadaro isapa takashayikirwa nemumwe wedu mazuva apfuura makazviona mumwe wedu infact takashayikirwa nemwana mazuva apfuura ndo andoda kupai background yenyaya. Mazuva apfuura patine umwe wedu akamuka last week one of us akangomuka paWhatsApp group achinyora kuti ndashayikirwa nemwana. We were all shocked. Kushayikirwa nemwana ndashayikirwa nemwana kupi kuJoburg. Okay, nobody knew the story. Anditika saka uri papi alright ndatozofona ukasemunhu ataura kuti ndashayikirwa nemwana mugrupu ndione ari kuchema zvisingaita ari kuchema. Ndatononyora kugrupu ndikati guys vari padhuze nekwaari kugara mukadzi uyu Kensington endai munoona because ndamufonera hapana kumira zvakanaka. Munhu ari kungochema endai munodi munoona umwe akatoti paanogara location anoti akabva tipa location yaakanda iyo padhuze nepandinogara nichatopfuura neko right. Isusu semadiaries kasemadzimai takutoti atoita sei guys toronga todini tinde kunochema nemumwe wedu tamubvunza saka alright mwana wacho ari kuchengeterwa kupi matime maplans here chikanzi mwana tienza kumusha alright moenda kumusha rini tikaitoenda kumusha neSaturday alright musha saka toita sei madiaries akati alright ngatisanganei neSaturday tinde ikoko tatakatosangana tikati manje kusangana tizoenda pamwe chete zvakaoma because tobva kwakasiyana isusu totomuka makuseni because kwatobva kure tongosangana ikoko sezvomumwe tapiwa address munhu sitava nelocation. Vanhu vakangopanana malift, vamwe vakapananawo, vamwe vakakwirawo mauber vari mudhuze. Tikangosangana isaibvawo kuRustenburg titoriwo 4 takabvawo kuRustenburg tiri 4 takatomuka ma5 makuseni chaiko tichienda paya right. Tainda kumariro kuya tasvika tatsvaga address taiwana. Aiwa tichisvika pamariro zvechokwadi takagara pamariro panga pasina papane vanhu vashoma vanga varipo munhu anga vachinzi vaenda kunotarisa mwana kumochari here kunotora mwana kumochari things like that. Takagara zvedu tikatanga kutoimbawo vamwe vana vedu vechidiki vakatanga kuenda nobatsira kumapoto. That was okay. Ndo zvatinongoita kumariro handiti pashayikwa. Then later on vakazouya mai umwe wedu uyu hatimuzivi karimemba tosangana pamagrupu hatizivani handiti tinongosangana kumagrupu kati echingotaura mugrupu but sisi kusangana pafefe tasarambosangana. It was our first time kutomuonawo anomaona azouya papa but nekubuda kwakaita motakaba takabva tangoona kuti ndiye umwe wedu uyu because akabva abuda achema akabatwa handichimaona plus inise munhu anosikamu akabva angochema wachiti SIS MELLY ndakabva ndangoziva kuti ndiye ndobva ndatoenda ndokunomubatawo ndokubva ndachema neumwe wedu paya handiti ndokupinda naye mumba. Yanga iri first time yangumuona ndokupinda naye mumba. Ndatopinda naye mumba papa atasvika tatogara agara mumba ndagara nawo naye mumba tikubata maoko kochii chakaitika naye shamwari zvakafamba sei akurondedzera ofiro yakaita mwana akafa so handiti okay saka okay zviri kufamba sei handisati ndada kutaura zvakawanda guys ndakambira kuda kuona kuti kuHmetro chanyoga kuti kudi then I'll come and spill the beans. Muri kunzwisisa guys
mupabatise papo. Ndakamirira kuda kutanga kwawo ndaona kuti kuda unyogwa kuti kudii. Then I'll come and spill the beans. Andika zvatakanzwa pamariro ipapo. Kwaiko zvino ndichiri kutaura nchimbosiya imwe information naika nokuti vada kutipinza munyaya dzatisingazivi. Saka nombotaura nchisiya pamangwana. Andichika article ichibuda, we are going to be famous. Article ichibuda ndobva ndachidzoka nenyaya manje. Animaona. Saka ndagara naye pepa ndiri kubvunza zviri kufamba sei chichaitika akurondedzera. Animaona. Pati munozati semunhu afirwa ini ndinene zvakawanda tiri kungochema umwe wedu. Animaona. Tatoti munhu treasurer akabata mari uya nemari tivape mari yechema mari yauya tavapa. Animaona. Apo. Andimazvona. Ndiri kutobuda panze ini ndichitotuma one mudhayari wedu wechirume anga aripota anotengera mvura anditi ari kudzoka ari kuti SIS MELLY nyaya dzandainda kunoti pakana anotenga mvura kana naumwe vanhu vemaraini imomo. Andimona nyaya dziri kubuda dziri kutaugwa chii akunditi ndangoti ndikuzivisei akundudzawo zvakandiudza ndobva ndangoti hameno isu ngatite zvatafambira pana patidini tidzokere munongoziva panhamo panotaugwa guys mungozviziva weni panotaugwa. Ndikati alright bo tabva tangonyarira zvatoti itore kunga moza kumariro guys kunga vanhu vari kutaura but aisitangoti ndatodzoza madiaries ndikati madiaries ngatingoita zvatafambira pana patiendi. Animaona kana bhodhi dzangoendawo isodiwo tobuda toendawo. Animaona zvakanaka zvinengei ndagara naye mba ndiri kumubvunzawo ko shamwari yaufa chichi yakunitsanangurirawo zvari kunitsanangurira ko baba vemwana ivo vari kunzoenda kuHmetro baba vemwana vari kuZimbabwe handisati ndada kutaura guys. Tozotaura kana Hmetro yaburitsa tichitaura neunhu wenyu imi baba vemwana tichakuyanika ipano. Takamirira article. Ndakamirira article. Ine chitaura zvandakawa. Handiri kuzivi asi nditotaura zvandakawa. Zvade ndichitaura pano. Right. Saka uri kuenda pamipando yakatonzi ndinongedzerewo bhegi. Handichika here kuenda kumusha chii ndikati saka muri kufamba sei kumusha zvikanzi aiwa ini ndikuenda nemuroora wangu ndouya mumwe wedu uyu tikupinda mota iri kumashure nemuroora wangu ndikati saka mota inoenda yega nebhodhi zvikanzi pana tete here vemwana vari kuenda nemota ngati vari vega ko madii kutovapinza mumota menyu mufambe navo zvikanzi handisi kuva zvakanaka saka ndogona kufamba ndichimisa chimotikari rati ndatega ndipinde private car bo zvakanaka zvikadini handimaona zvatopera mota yemwana yanga ine bhodhi yatanga kutobuda iye mai vemwana ndonyakuti mai vemwana ndonyakuti ndokumbira kuti mukutora video here tikati moda video zvikanzi torai video ndigotadza vanhu vari kure. Handimaona torai video kana makatoteerera palive panga pachiitwa ndakatoenda kuna dhimebi ndikati dhimebi kwanzi tora video even kubhodhi viyungu kwaitora video handikavada kusadza vanhu vari kure takumbigwa titore video ka isati ngatori video zvemusoro wedu pachitunhu handiti takumbigwa namai mukatoteerera pavidhio reda ndakatoenda kuna dhimebi ngati dhimebi kwanzi ita bhodhi viewing apo tore video. Handimazvona ari yakumbira kuti ndokumbira kuti vatore ngavatore because ndakusadza vanhu vari kure isati sikuziva kuti ukama wakamira sei relationship dzavo dzakamira sei aparitori nenyonga pane hondo dzisipo but that was not the reason atanga tiripo isusu. Handimona tabva tadii paya bhodhi yatoenda nemota tatosara papa ndopo takambosara mamuri pavidhio imi hamanga munaudzwa vazhinji because live makaiona mamuripo tatombosara papa tiripo tichimirira kuti iye asimuke tigozobvawo. Handimona akatopinda mumota shuwa tiripo. Handimazviona achiti ndakuinda Zimbabwe tikati bofamba zvakanaka motiudza kuti muri kufamba sei zvakanaka timu ngatipindei tichitopindawo mota meduwo tichitorova pasi. Handimona tichitaibva kure kaisitobva kunorthwest tichitorova kunorthwest hanzi takazvinzwa pavidhio. Handimona takazviwa tatoenda paya zvapera isu toti vanhu vafamba vari kuenda kumusha zvakanaka nyaya iyi vanhu vainda madhairis akatomboda kuti taure nyaya kuti SIS MELLY manzwa here nyaya ngachibuda ngati guys moza pamariro panotogwa nyaya dzakawanda ngatisiyane nenyaya dzevanhu vanhu variko vanongotaura nyaya dzakawanda isati zivi nyaya yechokwadi kana uchida kuzotiudza uyu kana adzoka chaya achitiudza kuti chii chakachitika isu hatinei nezvakawanda because zvatafambira bo. Ndakabva ndareceiva message neimwe nhamba yekuZimbabwe handichika 2 days after handiti zvikanzi ko makadii ndikati tiripo makadiwo zvikanzi nemunhu anga ari munhu wechikadzi zvikanzi ko imimi makanga muchitora video makatora video remwana wedu pamariro makapiwa nani consent nemukadzi uyu ndine majasi ake ndobva ndati ndiri kutaura nani zvikanzi mukutaura namai vemwana vablessing mwana blessed mwana akafa ndikati mai vemwana upiko ko zviri kumbofamba seiko. Handimona ndikati anyway panyaya yevidhio mukutaura mutotaura namai vemwana imi mukuti muri mai vemwana saka maitaura namai vemwana tu hameno mai vemwana vanga vachigara nemwana ava ndo mochibvunza because ndo vakatokumbira handiti muri kutovhunza vanhu vari wrong zvenyu isati toziviwo. Handimona zvikanzi because isu takazongoshamsika ende mai ivava chakati mutore vidhio havana kuuya kumariro ndimai vaya ndikati
izvi zvokuti havana kuya mariro ini zvamutotara tizvizivi hatinachatoziva nezvazvo madii kuvafonera mumwe kuti varipi because tongoziva kuti takaguma chiparadzano nevachitari kuenda kumariro kwenyu koko kuti havana kuosvika vakafamba seisi hapachatoziva handimaona zvikanzi oraiti nyaya ikabva yapera nhasi saka ini zviri kuramba zvichingondinetsa nyaya iyi yekuti iri kungoramba ichingotaruka kuseri uku nyaya iyi kuti mai havana kuenda kumariro mai havana kuenda kumariro nyaya iri kundinetsa maona saka musi wesaturday iwoyo wemariro pane nhamba yakandisira meseji antika ichiti kwanzi namai blessed kureva iye umwe wedu uyu kwai ndikudzei kuti tava murodhi takuuya hanimona kubva kufuneral kwavanga vari anti akasenda namba yakasenda meseji pafoni pangu inini ndobva ndasangana nenhamba ndikati namba yarega nditsvage yakasenda meseji ndibvunze kuti uyu umwe wedu uripi because namba dzatinadzo isu dziri mugrupu ndawana kuisa mameseji anongoti kaka1 kuti naiwo uri right here uri mupenyu uripi hanimona dzongoti kaka1 saka pari kundizviri kutondinetsa kuti ko munhu aripi ndikati nditsvage namba dziya saka ndatsvaga namba dziya nhasi ndobva ndadziwana namba dziya ndobva dzakatosevhiwa kuti yekwaMaponga hanimona ndobva ndatoona namba dziya ndikati namba dziya idzi ndobva ndatoti makadii zvikanzi tiripo makadini ndikati handikumbirawo kutaura nani naSalom maya zvikanzi tinavo isu hati imi ndimukatotudza kuti varipa ndimaitora vhidhiyo ndikati kutora vhidhiyo kwedu hatingazivi tototsvakawo totofunga pamwe buda ndimi nokuti meseji namba yakandisira meseji musuya yamutadza kuti mamunaye saka ndafunga kuti pamwe munaye ikoko handimaona zvikanzi nokuti makazitora vhidhiyo musina konzeri nambababa ndikati kwai mungadei makatanga maita background check ndikati imimi munoita background check kumariro kwamunoenda here pamariro pamangoenda muchinochema mumwe wenyu afirwa nemwana munoita background check isa hatiiti izvozvo tinongosvika tochema ndatotaura zvakanaka ndichoti pamwe munhu wari kutongodiwo ari kuda kutongowisawo ndikati iye mai vemwana ndivakakumbira chitiva nevanhu vada kuzotadza vhidhiyo vari kure vachaona pavhidhiyo ipapa hanimaona zvikanzi makati ndikati aiwa isa tigonoita mabackground check handizivi vanoenda kumariro votanga vaita mabackground check pamariro pevanhu isa hatingazvikwanisi zvikanzi hana kuuya kumariro munhu iyeye ndikati chii chakaitika isa hatitozivi pachandoguziva tagumisa achiti ari kuenda kumariro zvokuti hana kuzosvika totoshamisikawo ndotongozvinzwa kuti hana kusvika handizivi hanimaona zvikanzi nokuti ini ndini baba vemwana ndobva ndakati zvinonetsa dei mamatsvaga chi mukadzi uyu mataura naye mazonzwisisa kuti sei zvakafamba sekozi ininika handina chatoziva remember kuti isusu tichitoya kumariro tasingazivi nyaya dzakawanda takatozvinzira pamariro baba vaenda vatsanangura zvakanaka pameseji totongototaura zvapera 20 minutes ago up ndikuona ndikufonerwa nenamba yekuzimbabwe namba iyi ndinayo handimaona echimetro zvikanzi ndini aron ndikati yes aron uripo here infact patanga kufona ndandiri pane imwe foni saka mudropa ndobva zasenda message ndobva ndafona back zvikanzi kuda side of your story ndika side of my story yei zvikanzi yekuvhidhiyo kwamakanotora vhidhiyo ndikati iwe shamwari iwe ukaenda kumariro ngatanga wambonoita background check isusu tiri vanhu shamwari takasangana padiaries apa kana mumwe wedu akafigwa mutemo tinongoenda kana tiri padhuze tichikwanisa zvizvo kuti udiko vari kudi kubvunza munhu vari kuda kubvunza munhu mai vemwana nokuti nyaya dzakawandawanda kuti tizoziva zvehistory kuti takatozozviwawo ava makuhwa pamariro apa pana akatotatudzawo zviri straight forward kuti nyaya yakafamba takangohwa ari makuhwa aitagwa pamariro saka we know nothing about it but anyway chinhu anonyora indoda kuvaitira life ndavasendera baba ya message zvinikati ndoda kuitira life handimaenda kuhmetro isaida hati tichi kunyorwa because tonyogwa every day Facebook daily tinonyogwa saka hatizvikwate zvokunyogwa kuhmetro kana kuti kudini handimaona asi rega ndidini ndiudzewo vamwe vangu kuti tichange tiri famous you are going to be very much famous maybe mangwana kana kuti mande kuhmetro ameno asi ndichazonge ndodzoka ine full story yezvandakanga ndohwawo kuti munyatsa kuziva ati family yada kuzviyanikaka kuti tiyanike family handiti saka ndichazenge chirega ati kuinyatsobuda imagine check background check pamariro my blessing kana ndiwo unozada peregwa kwai makadibe imagine apa sitakumbigwa guys kunzi taingoita vhidhiyo redu muri kuziva papa taingoita vhidhiyo redu nevanhu vaitamba kuti chitamba chidini antika kana mukanoteerera pabody viewing ndakatoenda kuna Dhumebi ndakatosumuka kana ndakagara nemukadzi uya uko ndichida kuna Dhumebi kati Dhumebi kwanzi ndokumbira kuti uite Dhumebi akatokuti kwanzi ndikatera live video Dhumebi akatokuti anzi takwenda body viewing here kudi hanimaona so vari ivo vakumbira instead yekuti vapedzerana nemukadzi uyu wavo uyu andichika akakumbira kuti nokuti satina mhosva kaisi hanimaona zvakafanana nokutotora hmetro yoyo toti uyai panapa itai vhidhiyo apa yoita vhidhiyo hmetro mangwana kozoya dzimwe hama dzoti makaitirei yoda kunosungisa hmetro hamoni kuti hazvina kana nikikiri hamoni kuti hazvina kana direction saka isoida hatikli kupinda hmetro and big up to you rambai makadzanya ndai monyora article
munyore chaizvo atiku asi Mhuri, we are going to expose you, especially imimi baba yekwaMaponga. Hunhu hwenyu hwakanga huchitaugwa takunyatso kuchihuyanika, takunyatso chihuyanika live 99, because imimi mada kutipinza business rekwaMaponga ratisingazivi. We know nothing about your family, we know nothing about mukadzi ushu aigara nemwana. Chatongoziva ndechekuti she was part of the diaries. She was part of the diaries. That's what we know. Chete. That's what we know. Ende lucky enough pa video man makatonzwa ndichitotaura ende ndatoiterwa ndikatozvinzwa ndichitodza kuti maybe pa live yoyo kuti kwanzi ndapo unotora ndikikire. Animona. Saka mada kuti kwanisa munyaya dzemhuri dzatisingazivi dzekwaMaponga simply because takaenda tikanochema mai ava here kana kuti vari kufunga pane zvinhu zvatanga tichiziva here. Isu tasingazive chinhu guys. We knew nothing. Takangoenda kunochema zvese zvatinongoita pano. Kungonochemerawo mumwe wedu ari kuteshagirwa nemwana tichingoti anenge ari ega kuforeign land. Rega tinoungana nevamwe ikoko. Antimaona. Rega tinoungana nevamwe ikoko. Aiwa manje tarisi izvozvo. Hanzi isi chaplain Thursday. Many of Thursday ndakamirira kuti video parinobuda ndobva ndatanga kuchivapisa. Hako handiti ivo vaenda ku Metro indiri socialite ka. Ini ndoita zvema live, handiti zvekunyora, ndoita zvema live. Saka ini ndenda kunetsana, inanetsa Metro inopuhwa nyaya semapiro andoita. Andimona. Metro iri pabasa. Ini ndo ndichingozvimirira ndakadai so. Ehe. Saka tichatozofamba nayo Mhuri tichiyanika umpavha hwose hwatakahwa zvose imi vaMaponga reverend mochigadzirira kana muri rev kana muri chii kujere kwese kwamaienda uko mochigadzirira because tichange takuzoyanikana zvakanakisisa chaizvo pano pasocial media. Anditika takuchizoyanikana zvakanaka. Saka tochimirira Metro yoburitsa. Kana yaburitsa guys isi tochidzoka pano ichange iri battle of the champions, the Mapongas versus the diaries, because in I'm going to defend my own. I will defend my own. Ichange as guideline inenge ichiti maybe mubato wekamera aiwa iwo anapano ne chingodzi inini iwo kuti ndokatobata kamera zvitozikamwe kuri kutonzi ndinda ndakabata kamera ufuchi ndisina kamera ndiwanga naye but it's fine. And one it's fine. Saka takamirira kana rangobuda motenga newspaper guys, toona newspaper Metro pusha imasource zvokutodaro, pusha imasource headline, pusha imasource nyaya ifambe. Asi tine part 2 yatichakupai, tine part 2 yatichakupai iseda atisi ku Metro because titoriwo Metro yakazvimiririra tinoya tichikanda pano. Kwai Maponga Joshua aiwa kwete Maponga Joshua ameno imwe Mapongawo ameno imwe dzimapongawo imwewo ameno imwe dzimaponga. So atidedu uyu umwe wedu uyu tikutomutsvagawo kuti aripi sofa ari sevheri ari pai. Hatisi kukwanisa namba dzatinadzo 1 dzatinadzo mugroup hadzisi kuita dziringoita 1 tick titoriwo waridhi kuti munhu yaripi. Andimaona ari sevheri kwaari kuti tichatsonzwisa kuti zvakafamba sei kuti hana kuzosvika kumariro. Anyway, but is it end of our business guys? Is it end of our business guys kuti munhu haana kuenda kana takaenda tine zvekuita nazvo here? Tezvekuita nazvo here? I don't think tine zvekuita nazvo. Anditi ndezvemumhuri mavo zvazvinei nesu izvi kuti sei asina kuinda tina kudi tozongowana iye kana chida totozomitawo interview isusu. We are going to interview here kuti iwe shamwari because yatove nyaya yatove papublic tatoda kuti tochiziva kuti shamwari sei usina kuinda iwe achitipawo rimwe gist rekusaiduko. Anditika but I think takufunga kuti tichiwana gist Irene, takufunga kuti tichiwana rimwe gist rekusaiduko because Maponga family yatotipinza kamunyaya. Saka tafunga kuti tichiwana gist kuside kuti nyaya inyatsoita kushuga koting zvakanaka takuda gist rekune rimwe side iri. Bhodhi haina kuenda iri kunzeka yakaenda nemotikari yefuneral kachete yepala. Anziregererai anokutadzirai SIS MELLY. Ndinoona ndakatsamura ini ndakabatira chigumbu ini ndabatira ani chigumbu ndinoona ndakabatira chigumbu ini angoti chete inini vari kungodhishawo lemon chadzoserawo malemon because vatipinza munyaya ka kuda kuti tipinde munewspaper. Saka isi towapinzwa kunewspaper rekudiaries. Andimaona tongopinza tongopawo tongodhishawo zvinoenderana because titangowa nyaya dzakangowanda isi takutoda kuti uyu panenge pane nyaya dzakawanda dziripo guys. Totodawo side rake pane nyaya dzakawanda dzitoripo kusaidi kwomodu dzemumhuri tatisingazvizi tasinei nazvo asi tatove neinterest yoda kuchirwa kuti chiiko chiri kumbonyatsoitika, zvakafamba sei, takuchidhagodhipa manje. Anzi maybe vakamura kunya hatizivi
hatizivi. Saka tichadoti tizonyatsonzwisisa kuti chii chiri kumbonyatsoitika, zvakafamba sei. Ndo patichatizouwawo ipapo kuti what is really happening. Hanzi Mhuri deya wedu aifanira kubudikira kuitira nyaya iyi atipewo muono wake. Manje hasi kuonekera Joyce, saka isusu tichangofamba nesaidhi redu tozoti kana paanenge ozobudikira tozodawo saidhi rake todzoka futi naro saidhi rake. It seems as if there is more to the story than zvatakaona, zvatiri kuziva, zvatakanzwa. It seems there is more to the story. It seems there is more to the story. Anzobvunzai moboy. Moboys anongotakura hana chanozoenda, asiri yakatenda nebhodhi inongoenda nemadhiraivha. Moboys anongohaya mota oti kune mota wohaya mota wobhadhira munhu wemotikari, munhu wemotikari otakura chinoenda nacho. Moboys hapana chanoziva, dhiri rake roperera paanongoisa bhodhi kuvanhu vetransport ichiinda. Hana chanotoziva panyaya. Hatizi anzinotsoti pamwe akauraya. We don't know anything. We don't know. Pane nyaya tandakutongoona nchoti pane nyaya chete. Pane nyaya iripo, but we don't know the story. Tichazonzwawo saidhi rake. Anditika kana akubatikira. Tichazonzwawo saidhi rake kuti tinzwe kuti zviri zvakafamba, what is going. It's deeper, I think so. I think it's very deep. Because takazongoti kwakazoita hondo kudi vanhu vakatemana kuZimbabwe, vanhu vakagwamwa achiti bhodhi kuchiwesha mwa. Nyaya iri deeper, guys. Nyaya iri deep. Saka ichazoyato iyanika kuno kana tamboona echimetro rabuda kuti rabuda rakaikudi tozodzokawo isusu tichiyaone side read of the story kunoko. Todzoka tichane nyaya yedu kunoko tichinyatso kufamba neibhora sezvazviri. Ende hapana kana munhu even pakauya kana diva pasina kana kutombofara, munozati munhu aifanira kunetsana naye ndiye mukadzi kuti iwewe vanhu vakatora vhidhio zvakafamba sei, vakatora sei, sezvatanga tangovaudza. Havana kana kuti vakati vakatikumbira mubvise, hatina basa nekuchengeta mavhidhio evanhu vakafa, vakati vangotikumbira kuti mubvise no one said that. Vangoti tiga tinde kuHmetro. Saka isusu tine nyaya dzenyu Maponga dzatichakupai pasocial media apa. Tichakupai isusu katoisa panoiswa pikicha, handi panoiswa nyaya panobudawo nemufananidzo womunhu. Tinoisawo mufananidzo wenyu pasaidhi, toisa nyaya yacho pasaidhi vaMaponga. Tichaisa mufananidzo wenyu pasaidhi, toisa nyaya pasaidhi, zvinyatsokufambirana. Vanhu mozati Hmetro noisa mufananidzo wangu pasaidhi, yonyora nyaya pasaidhi. Saka imimi moziva kuti ndichaisa mufananidzo wenyu pasaidhi, ndoisa nyaya yenyu pasaidhi pasocial media. Ndati ndigare ndakuudza vaMaponga, ndoti ndavasendera message ndikuinda palife. Ndivasendera message. Saka ndoda kugara ndavazivisa chokwadi chichaitika. Ndichaisa mufananidzo wavo apa, ndotaurawo nyaya yangu iri apa. Sezvandongoitwa kuHmetro, inoisa mufananidzo wangu apa, yonyora nyaya yacho apa. And maybe she means my driver might know what transpired. Driver wemukombi akatobuda tiripo. Bvunzai vanhu, guys. Driver wemota akatosunga ripo ndikatovhunza ini kuti ko driver mota iri kuenda isina vanhu sei, vanhu vese vakatoteerera. I think katoteerera palive zvinogona kuve zvakatobuda. Chiti ko driver iri kuenda sei mota isina vanhu, zvikanzi ati ari kumboenda nekuHubro achinotora hembe. Kana muri kuona. So I don't think kuti driver knows anything. Vanhu varipo ivava veukama ivava ndo vanofanira kuziva. Ivo veukama ndo vanoziva nyaya dzavo. Ivo veukama, driver hanifungi kuti ane chaanoziva. Veukama ndo vanofanira kunge vachitiziva. Aiwa, vasi vaMaponga vekuparidza ameno anesi kana vaine ukama ameno, but havasi vaMaponga vave kuparidza, havasirivo. Ivava vanenge vaMapongawo ameno nyaya dzacho. Hmetro kana makuisa picture rangu buisawo picture kwaro imi. Munaisawo picture rakanaka, yakona kuzotora picture rakashata, mukandaiwo picture rinoluka so. Kandaiwo picture rinoluka. Nokuti yatove betu kai. Kandaiwo picture kwai Hmetro. Nokuti nini ndina picture vaMaponga ndatomatsvaga ndatomawana kudhara baba. Ndaanawo. Saka isaiwo mapicture masvinu. Isaiwo mapicture masvinu, please. Driver akaenda achibuda zvishuwa petronilaka akaenda oga nebhodhi. But pakaiswa explanation yekuti ari kuenda unotora hembe kuHubro. So hatina unzati kana muri kumariro musine nenyaya dzevanhu ka, hatina kumboda kunyanyoita basa nazvo because hatisina basa nenyaya dzevanhu. Uri kuona. It's only now patakutenga kutojoinidza because pakutobuda zvinyaya. Hanhu kuti nyaya dzedzaitaurike. Panguva yedu hatisina basa nazvo because tatafambira kunodi kungonochemawo neumwe wedu tobva tabva. Tatisina kufambira nyaya dzakawanda. Saka hatitozivi driver ane nemafamily issues aya. Akangofanana nawo nesu tanga tisina nemafamily issues aya. Tatisina kufamba, saka tinamboda kubvunzurudza kana kudii because it was none of our business. Hanumona. It was none of our business.
Saka takutoita interest now takutoona kuti no man, there is more to the story than izvo zvatakangoona pamariro papaya. There is more. Anomaona takutoona iko zvinoti there is more to the story zvatakaona zvatakaona pamariro paya. Driver kana mota ichitomhanya isina vanhu. Kana mota ichimhanya isina vanhu. Kwaita gai picture kana kamugare panyama yaro. Andrew, regani gara esasutetere yesa gara tompa picture kwaro zvinu. Regani gara tsvaga picture rekumupa kwaro. Sure nokuti Andrew asi Andrew Andrew munhu asi munhu ane utsinyana haanga tsvage picture rakaipa. Uchaisa Andrew isawo picture rakanaka. Ndoziva kuti uri kuteerera uri papa. Uisawo picture zvinu Andrew. Sa picture kwaro. Ndichadogara ndapa picture kwa zvinu ndogara ndatomukandira uri right. Ndoti kanda iri uise nyana unyura nyaya iya ukande nepicture iri. Ukanda risingaitizvi. Chatengwa chokuti pano newspaper ngavapushe masales. Isichipushawo kunoku vachipushawo kumasales. Sitakangofana nenewspaper ka isusu. Aiwa tinenge tirimo muHmetro. Titorimo tiriti. Zvokutodaro hatisi kutombomira titoriti imomo. Sure, wangada kuti kukwatisa neHmetro tichigara chinyogwa every day chingobuda pamasaisai daily kana kuguguti zero uko. Handizivi takangowa kuchinzi kwanzi kuri kunzi mwana ngavigwe kupi kwai kupiwe mheno nyaya dzakadzipawo popo. Ndichatozvinyatsa kukuvigira ichirega ndakuda kunyatsozifambira kuti ndinyatsodziferefeta nokudzitsvaga chaiko chaiko ndandisina interest nadzozve. Ndandisina interest nadzo nyaya idzi ko dzatisinei nesu handi dzanga dziri dzekumuti tatisinei nazvo ese tamwenda unoviga munhu isu zvakawanda ndatisinei nazvo isu. Anomaona nyaya idzi dzakatotaurika zvichokwadi pamafuneral apa. Anti madhayaris angu akatomboti simeli ndikati imi moza pamariro panongotaurwa. Anomaona vanhu vanongotaura guys musanyanya kupinda zvinhu zvatisingazivi atinei nazvo isafambira kuzochema munhu. Bvunzai madhayaris aivepa ndakatoadaro ndikati tafamba kuzochema munhu isu atinei nezvakawanda ngatiite zvatafambira tindi pamariro pagara panongotaurwa paitobuda zvakawanda. Hanzi pane zvakatotaurika uyu desina todaro taurika mucomment section nevamwe vaizvitima relatives anti muri kuona isati tinoti atitombochiziva tina kutombozviona kwanzi china idestiny handizivi Brenda but anenge akachengetwa. I'm not sure but anenge akachengetwa right kudi kwai mucomment section maitotaurikwa vamwe vaizviti hama dai ndinatovigwa kepu kuno nyaya dzacho ndisati ndada kudzitaura memeka. Saka kuti vaizochengetawo mai ava kuti vavige kuno zvanga zvisingaiti. Hanzi nematambira takaita vedu kuya chinua ziya vedu takatamba vasikana. Ko vana weini kubuda ziya vachibika kumapotoko. Takatamba vedu hanzi akavigwa. Takatamba vedu tichitamba edu kuti tiyedu kotuko nasi kotukwa kwanzi mu comment section maitaurika chikwana. Kana chitakamboona hapana isu. Kwainzi kudii naini ko kanyenda vaiti kudii. Kutsauda kubudawo pasaiti. Ngangoti tingomuparo sitara takatogwa tiri koti sitakwanda. Takaimba vedu kudzoka tisina mahwi vedu tichiimba tichiwo tochengetana zvatinoita kunze kwenyika kudai. Kota kwezi tatopinzwa mufamily politics apa chatachiziva dhololo mai mwana. Hatina. Kwanza ndazodzika naye thread saka zondendera. Kwainzi chiko naini ko isitogoziya ko taigozvona ntaive busy kuimba. Dhimepindi akakabata phone kwewe Dhimepi waisaverenga macomments iwonga wakabata phone. Waisaverenga comment section. Noko amen titopinda pai amen. Ndofunga I think antozivi kana tivari kufunga kuti tiri part of it here kana kuti taiziva isapa chataiziva isu. Pane chatotomboziva kana chataitombozivawo hapana. Tushamiswa kwaniswa papi. Tushaya kuti mafamilies kana mine hondo dzenyu kazhinji kacho musapinza vanhu vasingazivi. Pamariro panoita mitauro yakawanda but kwanzi kwakauya vaizviti sisters ake vachiti mai ava vaigara naBlessing vanga vasingadi kuti taure nehanzvadzi yedu. Okay. All right.
hands one of the relatives against body viewing on live, but there was no way kaisa taiziva kavisita takumbigwa namai nemunhu ainzi mai vemwana saka taigoziva. Hanzi kwasi kwamura una aiwa ariko hako ndindadzima laiti. Nai munhu asingaverengi makomenzi ingadei dhumi bakatozvipika ipapo. Yakatozviona ipapo pamakomenzi ipapo. Satina kuziva kaisu. Takatamba. Takatamba. Tikaimba, tikatamba, tikatai wakata tagonawo tachemawo takuziva. Next time kana mchizati kune family issues enyu kwafiwa musatiudze please. Musatiudze kuti kutafigwa kana mine family issues enyu. Wena itinokwanisa kwanza family issues atisingazivi. Totoita sokuti tisitanga titi panikiri pasitikeni penyaya. Hello. What do you say? Hello? Hello, what do you say? SIS MELLY. Vara speak. Inini? That is Vara speak up alive. Okay. Lavan. All right. Kana amus tipirate iwe. Kana tererai futi. Tererai futi kuti mutu kunzwa iwe. All right, mira. Oh, all right. All right. Okay. Okay. And it's preventing that. Okay. No problem. No problem. You don't see that, but you need that product. You need that product. Don't worry. Ini amuna kumukwana. Don't worry. Ini amuna kumukwana. Ini wala waniza eshine to one road sana.
I will. All right, sharp. Imagine. Come on. Very good. Of course. Right. Sure. Yeah. Yeah. All right. Both of it. Bo. So I don't better than pizza. Right. Sharp. Hey. Ndadzoka guys, ndadzoka. Iya. Zvakaoma. Ha, huye bodo. Hey, Maponga family mazvipira here kuti topinda mustike. Ndinokuziva padiaries hapashaikwa nouya neammunition. Hapashaikwa nouya neammunition guys. Just rose mvuu. Quadripleitiwa aiwana haanozokumbira izve ati kulibude aiwa chistinda anaro bhuku kudai regai meshi vetro imboburitsa regai ati kuibude first mirai ati kuibude first then ndochizonyatsokuenda kuwaridzirai makadzi ese. Hey, uye bodo apa guys ise pachata chitomboziva guys nyaya dzakuchesa kutudzunyuka dzichitsvedza iko zvino. Hey, Maponga. Mazvipira. Oyo. Yazakufa. Kola kawana time lezo zotipinza pabiye zotipinde wotsimeni. Aiwazve andikupiri nhasi. Tula zvakoma. Ndikakupirai nhasi ndogoti ndaite izvi. Gaika oti kuibudeka tozochezodzoka towaridza nyaya tisi tapinda mustikeni battlefield ka vatipinza munyaya dzavo guys dzatisingatombozivi kana chete tiri kuziva hapana. Iyi yandifonera ihama yekwaMaponga yandifonera ihama yekwaMaponga iri kuti mirai ndikupei gist rose. Ihama yekwaMaponga ndo yandipa iri kundipa gist rose. Ihama yekwaMaponga ikoko ndo yafona apa zvinhu zvacho. Hai zvakaoma kwai mangwana kana mimongona kucheka kuestimate kuti tabuda here kana yabuda katochifamba nenyaya katichiziva kuti kwai kudii tochizouya nayo chaiko nyaya zvizere. Tochizoyatsa kuya nayo zvizere nyaya. Ihama yemurume ihama yekwaMaponga kundoine gist rose hapana kumira mushe. Kwai kubudzana ari zini echimete nomudarikwa isimeno pakati pevhiki vabati zini. Hey, aiwa but guys mogara makadi mogara makateerera mogara makabatirira makateerera guys. More to come. Since varivo vada kusvisa paspotlight Mhuri vada kusvisa paspotlight ka isu kana totaura hatina filter hatichasii.
tochingozotaura zvinhu zvazviri hatizoita edu firita tinoita zvose tongotaura zvinhu zvazviri hatizoita edu firita noti ndivo vatipinza munyaya dzavo dzatisingazivi dzatisikatomboketi kuti zvava zviri kufamba sei takutoda kuti tichitanga kutonyatsokuisa manje maponga upi handizivi kuti ndeipi ndiye zvichavana here kana kuti ndeichiwesha handinyasoziva kuti ndeipapi chaipo chaipo amen asi pane nyaya zhinji dziripo pane nyaya zhinji dziripo guys saka imi mongoziva kuti ichingobuda ndinesa ndaiona guys mubva mangu mukangotanga kuiona mubva matongondipira kuti simeri yabuda motondipikichirawo ati kundione kuti ati nditozonyatsokuita live yakasimba chaiyo hanzi tibatisei guwa repamariro paya panotogwa chokwadi manje papo pacho paibuda mavhezheni akasiyana noku pakabuda mavhezheni akasiyana siyana pamariro handiona zvoti isusu takatatewe neconfusion ndisakada tisinamboita basa nazvo taingoti aiwa inyaya dzepamariro anozopa pafiwo panongotaurwa saka tinamboita serious nazvo tangoti inyaya dzepamariro handichiona saka tatisingatozivi saka tichazoti chairo nderipi because paitobudawo zvapo mavhezheni akasiyana siyana anomaona saka totongomirira kuti tichiona side yacho front page mutipe front page yose echmetro tipe yozi front page rose musatipe chidimbu tisei rose tinyatsoti bvuzi page rose tinyatsokugara paya tinyatsokumbotrenda timbonyatsofamba no publicity is bad publicity timbonyatsokungunduruka tiripopo paya ndokusununguka kwedu sundukumasocialite ndokubasa kwedu kokoko mubve matisumudza pakaipa guys kwaidipewo zvishoma upadza aiwa dzichabata don't worry but there is ndakudza kuti there is more to the story zvinhu zvatanga tichiziva there is more vanhu vanga vagara vane hondo dzavo hanzi Tuesday nyama yara anombotaura kwati saka Tuesday togona kuzviwa junior kuti SIS MELLY vachitora mufananidzo zvisina consent panhamo saka togona kuzvibata pamupapa Tuesday yacho ipapapa but there is more to the story zvandataura zvezvo kuti I think there is more to the story there is more to the story than zvatanga tichitoziva and there is more zvesure there is more zvesure to the story there is more to the story there is more to the story raitika ndimboona kuti baba vandipindura here baba maponga ndasitira message ndavaudza kuti ndikupindurai palife tichatotanga yatove hondo yamatotanga iyi sure mukada kuita hondo nemasocialites isusu we've got nothing to lose isusu tichipostwa hanzi nababa vamaponga ava tell that to Salom iyo baba vari convinced sere kuti tinozivana naSalomu zvekutodaro ini ndakaundugwa kare handichachichinhu ini aiwa hatinenge tichizoona baba tinenge tichizoona takunyatsa kukuwaridzai vamaponga ndozati muripo apa palife muripo palife muri palife apa tichange tichizowaridzana zvakanaka tichazowaridzana zvakanaka gaitiona saka nei ndichiti ndikati picture yavo paside ndoti article picture yavo paside ndoti article tichinda ndombovaitira gore rose chimbovaitira live gore ndichingofamba navo gore rose ndichingoita malive chete gore pane ndangofungira ndoya nenyaya yekwaMaponga ndongovakanda ndongouya ndichifamba ndidaro chidaro tichingovhamba navo takadaro tichingofamba navo tichinda navo vakadaro baba vaitori kujeri kava vakatombosungwa baba yavaMaponga vaitombori kujeri kana makapedzera nyaya dzesvikiro dzesvikiro diripizve andizivi ini rufaro kuti Maponga iyi ndeyekupi aisi hamene kuti ndiyo chiweshere kana kuti ndiyo handinyatsozva ndeyekupi but isati tozivi kuti zviri kufamba tinoda kutsvaka dai tatowanawo kunonzi todai tatowana kuna uyu kune mumwe wedu uyu kuna Salomu atiudze kuti zviri kufamba atipe side of the story rake because now tatove neconfusion dai tatomomuwana atipa side of the story rake tambonzwa kuti side of the story rake rakamira sei because tatopinda munyaya dzatisingazivisu apa iye haana kutiudzawo chinhu wamumanaka tatopindawo munyaya idzi pamwe yanga iri secret yake yaiti ari kuchengeta wasingadi kuti zive zvino yatozobuda nepasi ripo yatozobuda aiwa kana yanyatsa kubuda ichabuda nhasi hakuna rinobuda
ichazobuda pakati pevhiki apa. Haiwa, kwete Maponga Joshua, kwete Joshua, kwete wedu uyu Joshua Maponga iyo. Kwete Joshua Maponga. Ameno Maponga Ponga iyi ndeipi inonzi inoda zvembanje stereki yakamboenda ujere. Ameno inonzi inoda zvembanje stereki. Ameno inonzi inoita zvokubaba. Ameno hanya dzichauya mirai. Dzichauya nyaya. Antonzi vakuru vekutora zvasina kupuwa. Amen. Rigaiti mbonya sona tinyatso dzakamira sei. Rigaiti mbona tinyatso dzakamira sei. Antonzi vakuru vekutora zvasina kupuwa. Saka pakaipa saka guys. Kai zvangu ndimboti ndana kuti ngikudzai kuti tichange tiri kuzo trending. Rigaiti ndinozogara tsvaga picture yangu yakanaka yekupa Aaron kuti tisirewo iyi. Ndo inoita tibude zvakanaka. Tofamba zvakanaka. Vanokumbira nechemumwe vanzi vakuru vekutora zvasina kupuwa. Kwemimo manye kusura mangwana apa. Tinyatso kuvagarira zvakanaka mustadium, takanyatso kuwaridza mafoni, tichinyatso kudai. Apa ndee ndichizotsvaga mangwana nemane ndombototsvaga kavanhu. Ndichitsvaga vanhu ndichauya vachivhura malaini vachitaura. Pachanakidza, ichanakidza life. Ichanakidza life kwete zvokutamba. Ichanakidza. So guys, morara bo anditika. Morara bo guys, morara bo. Tobatana zvedu pamberapo. Teti chimwe edu avaiwa teti chimwe amarula tichifamba nawo mbijana. Tichiwaridza nyaya dzawo mbijana. Ndo vazvisa vada kuzvisa vega paspotlight saka tichatovaisa paspotlight. Tichatofamba navo zvokutodara. Anditika. Alright guys, morara bo guys, tobatana mangwana anditika. Morara munyasha. Good night.